Makaroorwa here mama? Notenda. Tinotenda ndokuti tinotenda ndokuti makaroorwa. Hongu. Okay, asi mami nevana venyu pamakaroorwa? Ndine vana 3. 3. Murume ane vakewo? Anga ane 2. Anga ane 2. Vakafa here? Varipo. Vari kumusha. Ya ndizvozvo. Saka imimi murume muri kuti makaroorwa, but ndoda kuziva kuti makabvisirwa here. Because chatoti kuroora, there are 2 things here. Kugara nemunhu nekubvisirwa. Imi makabvisirwa here? Mari yakatomboungana prophet. Asi chakazondishamisa ndechekuti akazonditi mari iyo ndaibirwa. Ndabirwa mari handisini. Pangobiwa yekuroora chete. Zvekubvisirwa mari, nanzina Jehovha, kanganwai zvenyu. Kana makabvuma kuroorwa nemurume ane vana vake, imi mine venyu vana, chichengetai vana ava mese. Nokuti ndiri kuona venyu vana ndo vaminavo muno muHarare, asi vemurume vakaenda kumusha. Imi ndobva masara nevenyu 3 vake ndobva vaenda kumusha. Hongu prophet. Murume wenyu akanyatsoudzwa nemaneighbors enyu zvamunoita vana vake kana musipo, utsinye hwamunoitira vana, ane V11 amunoitira vana, nguva dzamuno, zvese zvamunoita, utsinye hwaminawo mama hwakanyanya to an extent yekuti vana ava vemurume maivaswedza vasina chavadya. Kana murume akudzoka movazora-zora mafuta pamuromo kuti vafunge kuti vana vadya. Izvozvo ndo zvakazikanwa nemurume. As I'm looking in the realm of the spirit, ndiri kuoneswa murume uyu akabvisa vana vake pamuri chinyararire akavaendesa kumusha kuna mai vake. Ende kutaura kwandiri kuita nemi, murume uyu haana kana sendi raari kuzombofa akakubvisirai. Chaari kungoita chete inyaya yekungoti ari kuda kukutungidzai wake ubva akusiyai. Kureva kuti arida kuti mimite nhumbu yake nemwana wake obva akurambai. Ine ndinofunga kuti kana ukanga wabvuma kugara nemunhu, bvuma munhu nezvaari, nemasanzu acho ibva watora. Haikona kuitira utsinye vana. Ina handidi kunyeperai mama vane utsinye ava. Zvamwari chaizvo kuona utsinye unoonekwa nedenga, vane utsinye ava. Vana vake ndo vanobvumidzwa kuona TV, vemurume havabvumidzwa kuona TV. Vana vake ndo vanobvumidzwa kugara pamasofa, vemurume havabvumidzwa kugara pamasofa. Alright, tiri panapa kuti munhu wese atizira kuna Mwari, but put yourself in my shoes. I can't, because vana vatiri kutaura nezvavo. Wakadii kuita nharo kuti vana ngavasaende kwagogo kumusha? Wakadii kunyumwawo kana waida vana? Wakadii kuendesawo nevako? Ndikuti Mwari andiregerere. Ndoda kuvanamatira kuti zvifambe mushe, but pain yandinayo I can't. Indinongoti handizi Mwari, but endai munogadzirisana nevana. Mazvinzwa here mama? Notenda prophet. Makazvarwa mine utsinye here? Wakazouya here? I don't know. After all, kana chiri chikafu handi vanhu mukangodya chasara kuenda kutoilet. Chinoshamisira pachikafu chii? Unogara pasi, sikuda zvekutaura. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministry. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Corner Highland Road,
namushaya band road, Glenora B, Harare. Moudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva nenguva dza9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. musi weFriday 29 August 2025 tina Prophet T-Fred paSpiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T-Fred vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhurai maziso ndione shamwari dzakanaka.